Streets e social media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozoti zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosara. Vazukuru vasekuru Saint, asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe pa Saint TV mukana uchiripo to buy that subscribe button and turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Nchitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel penyu pamunofarira. Aiwa tinokutendai nekuramba muchitsigira iye zvinotave 56,000 pachannel panapa. Chinova chinhu chinodadisa, chinhu chakanaka chose. Tiri munzira kuenda ku 100,000 subscribers handiti. So vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yemusindo wandoda kuti muzvionere pakati pemotarist nemapurisa ekanzuru yeHarare handiti. Mapurisa Municipality of Harare. Muzvionere musindo wachona ameno chinoitika pakati pemamotarist nemapurisa ivava. Pane kumwe kusanzwanana kusanzwisisana kuripo pakati pemapurisa ekanzuru yeHarare nemamotarist, especially paparking nepakumira munzira apa handiti. Ameno iwo wambotiudzawo kana uri motarist experience yawakamboonawo kana kuti kutaudzana kwawakamboita nemapurisa ekanzuru yeHarare. Toda kuzviona kucomment kuti ukama hwenyu hwakamira sei handiti. Mirai muone umwe motarist aitoratidza kuti aida zvekutorova chaiko paitorohwa munhu ipapo. Kavidhio kanotera totaurirana comment section kuti munofunge nezvekavidhio aka. From Uncle Saint, the only Zim uncle pari zvino ndiri kupisa anongoti pfirinyi ndini uncle mpempama handi ndezveviolence. Much love.